Ndiani awo vanoungana pamberi pechigaro chaMwari, vanokudza zveJesu nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva, vasambwa nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva nemaropa enyenye, vakadavira muzita raJesu, vamwe vavo vachiri vaduku, vakanzwa tsitsi dzake nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva, vasambwa nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva nemaropa enyenye, avo vakanzwa zvemadambudzo, Jesu wakavapa runyararo, kuzorora mumweya nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva, vasambwa nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva nemaropa enyenye, vakaita mubasa raJesu, vakana kukana kwakanaka, vachafara narini nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva, vasambwa nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva nemaropa enyenye, vaponeswa vamira panyanza, chitema kufa zvese zvapera, rufaro zvenarini nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva, vasambwa nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva, vasambwa nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusarema idzva nemaropa enyenye. Is my name written there? Tenzi Tenzi andinangise, pfuma dzepasipo, ndinochema kupinda mudanga kumusoro, mudzamba reumambo wenyu wekudenga. Mundiudze Muponesi, kuti ndakanyorwa. Ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba yeupenyu here, ndakanyorwa. Kanyorwa. Igama lami libhaliwe, igama lami libhaliwe, igama lami. Oh, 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 igama lami. Libhaliwe. Igama lami. Libhaliwe. Igama lami libhaliwe. Igama lami libhaliwe, igama lami libhaliwe, igama lami. Oh, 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 igama lami. Libhaliwe. Igama lami. Lakanyorwa. Igama lami libhaliwe. Hey, hey, umuzi okhanyayo, ozindlu zimhlophe, unabangcwele bodwa, abangubo zinhle, ngeke kwangena lutho olungcolisayo. Zikhona izingelosi eziwulindayo. Ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba yeupenyu here, ndakanyorwa. Ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba yeupenyu here, ndakanyorwa. Makadii, vana vaMwari? Toda kukugamuchirai nzvimbo dzose dzamuri, kwamakateerera muri. Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka, Mwari wekudenga vakukomborerei. Toda kutenda nemukana watapiwa muzuva ranhasi wekuti tipinde mukati meshoko raMwari. Tisati tamboenda kure, regai tiverenge tsamba redu richatitungamirira muzuva ranhasi. Tichapinda mukati mebhuku raEsther pana chapter 6, pana vhesi ya1. Regai tiverenge. Zvino usiku uwo mambo wakashayiwa hope, akarayira kuti vauye nebhuku yamashoko amakoronike akaravirwa mambo. 2 Vakawana kuti pakanyorwa kuti Modhekai wakadei kuzivisa mashoko aBhigitani naTereshi, varanda vaviri vamambo pakati pavarindi vomukova, vakatsvaka kuuraya mambo Ahashveroshi. Ngatinamatei. Baba vedu vanodikanwa vari kumusha kumusoro kudenga, toda kukutendai mukati mezuva ranhasi. Tinotenda nemukana wamatipa wekudzidza shoko renyu. Apo todzidza shoko renyu, tinokumbira Mweya wenyu Mutsvene wakanga uripo shoko iri richinyorwa utitungamirirewo muzuva ranhasi, tibatsire kunzwisisa nekuritaura. Zvaitwa zvapera, ishuviro yedu kuti tiwanikewo mazita edu akanyorwa mubhuku renyu reupenyu. NaJesu tanamata, amen. Toda kutenda Mwari. Nhasi tiri mukati mebhuku raEsther. Iri ibhuku rinofadza zvikuru kwazvo. Mukurava bhuku iri, unogona kuona kuti hakuna shoko raunosangana naro kana inzwi rekuti Mwari, asi hazvirevi kuti bhuku iri haritauri nezvaMwari. Iri bhuku tinosangana naro, tiri kusangana nemurandakadzi Esther naModhekai, ndo vanhu vanonyanyotamba nyaya yatichange tichidzidza mukati mezuva ranhasi. Taverenga pana chapter 6 yatiudza nezvebhuku remakoronike, asi regai timbodzokera kumashure tione kuti nyaya iyi yakambotanga sei. Musoro wedu wenyaya, kune vanouda, unoti "Upenyu muzvikamu", upenyu muzvikamu. Saka regai tiende kuna chapter 1 tinzwisise kuti iko zvii zviri kumboitika panyaya yedu yezuva ranhasi. Muchaona kuti iko bhuku iri patiri kusangana naro ndevamwe vatapwa vakanga vachiri munyika. yemaMedes nemaPersians. Vamwe vakanga vatorwa vadzokera, asi iri boka iri nderimwe boka revanhu vakanga vakasara, maJudha akanga asara mukati menyika yemaMedes nemaPersians. Tiri kusangana namambo anonzi Ahasuerus. Pana chapter 1 tinoona mutambo unoitiwa. Vhashiti unodainziwa kuti afambe pamberi pamambo, asi Vhashiti unoramba kufamba pamberi pamambo. Pana chapter 1 hatisangani naEsther. Pana chapter 1 hatinzwi nezvaEsther. Zvinorevei kwatiri mukati meupenyu hwedu muzuva ranhasi? Mudikanwi, mukati meupenyu mune zvikamu. Mukati meupenyu unogona uri pana chapter 1, unogona uri pana chapter 2, unogona uri pana chapter 3, unogona uri pana chapter 4, unogona upenyu hwako huri pana chapter 6. Asi Mwari ngaatendwe apo tichange tichidzidza muzuva ranhasi. Zviri kunziko pana chapter 1? Mutambo waitiwa, Esther hatimunzwi nezvake. Chapter 1 yeupenyu, mudikanwi, God is preparing your ground. Mwari vari kurongedza nekugadzira upenyu hwako. Pana chapter 1 tinoona kuti Esther hapo. Pana chapter 1 yeupenyu vanhu vanogona kunge vasingakuzivi. Pana chapter 1 yeupenyu, pachikoro chaunodzidza, vanhu vanogona kunge vasingatozivi kuti uri nyanzvi yemaths. Chapter 1 vanhu havazivi nezvako. Chapter 1 munharaunda yekwenyu vanhu vanotogona kusaziva kuti une mutsa. Pana chapter 1, mudikanwi, yeupenyu vanhu vanogona kusatombotaura nezvako. Kunyange pakataurwa nezvevanhu vanoziva nezvekurana mabhizimusi, hazita rako haritombotaurwi. Don't worry, mudikanwi, uchiri pana chapter 1 yeupenyu, nemhaka yekuti upenyu hune zvikamu, upenyu hune nhambo nenhano dzatinofanira kufamba nadzo. Hatingotangiri tiri kuna chapter 6 taakuverengwa namambo. Hatingotangiri taakuchapter 6 paakutaurwa zvakanaka mukati meupenyu hwedu. Tinotangira pachapter 1. Saka chapter 1 Esther hapo. Mwari ngaatendwe naizvozvo. Asi ndoda kukuzivisai chinhu ichi. Habhakuk 2 pana vhesi ya2 inoti, "Nokuti zvakaratidzwa izvi ndezvenguva yakatarwa, zvovavarira kuguma, hazvingarevi nhema. Kunyange zvikanonoka, zvimirire." Mudikani, muzuva ranhasi tiri kutiko kana uri pana chapter 1 mukati meupenyu hwako, kunyange zvinhu zvikanonoka, zvimirire. Mukati meupenyu munodikanwa patience. Mukati meupenyu munodikanwa kumirira. Mukati meupenyu munoda kumirira takatarisa kuna Mwari. Ndo zviri kurehwa pano naHabhakuku. Otiko, kunyange zvinhu zvikanonoka, zvimirire. Mwari vatoti ndezvenguva yakatarwa. Mudikanwi, kunyange uri pana chapter 1, upenyu unogona kureba. Basa unogonenge usina muzuva ranhasi. Wakanda maCV mukati memakambani akawanda. Ndiri kuti kudini? Ichapter 1 yeupenyu. Makambani haasati okurangarira, asi hold on, mudikanwi, Mwari vachiri kuprepare ground. Mukati mezuva ranhasi, mudikanwi, imba chaiyo unogona nge wambotsvaka imba pamalist emalodgers. Unozivikanwa pane vanhu vanotama kubva mulocation iro vachienda kulocation iro. Unozivikanwa. Ndiri kuti, mudikanwi, waneta nekuloja. Asi ndiri kuti, mudikanwi, muzuva ranhasi ichapter 1 yeupenyu. Kunyange zvikanonoka zvekuwana imba, mirira, mudikanwi, chapter 1 ichapera. Mudikanwi, mukati mezuva ranhasi kuroorwa kunogona ngekunge kwanetsa. Wambozama kuenda mayouth camp, waenda youth camp iyo, wadzoka, waenda iyo, wadzoka. Wambozama kutoenda mhiri uchiti pamwe zvichafamba, asi hazvisati zvafamba. Paunomboda kumbotombisiwa pada nemukomana, woti nhasi zvaita, unongonzwa anongokubvunza kuti, "Ko nhasi inguvai?" Nyaya yobva yapera, otoenda. Waneta, mudikani, wamira uri pachapter 1 kwenguva yakareba. Asi ndoda kukuudza chinhu ichi: kunyange zvikanonoka, zvimirire, nekuti zvako, mudikanwi, ndezvenguva yakatarwa. Mukati mezuva ranhasi, mudikanwi, muchato waunamatira kwenguva yakareba, murume achiri kungoita gumbo mumba, gumbo panze. Zvarema mukati memusha wekwako. Dambudziko iri wariendera macamp. camp meeting waingonamatira dambudziko rimwe chete. Ndiri kuti kudini muzuva ranhasi? Kunyange zvikane zvikarema, zvimirire. Nemhaka yei? Life begins at chapter 1. Chapter 1, zvinhu zvinogona kurema. Chapter 1, mari inogona kushayikwa. Chapter 1, urwere hunogona kuvepo. Chapter 1, mudikano, shamwari dzinoshayikwa. Chapter 1, mudikano, unogona kusazivikanwa. Chapter 1, mudikano, yeupenyu inotsvaka kuti mukristu adzidze kumirira. Ndo mhaka Habhakuku atiko zvenyaya yako, mudikano, ndezvenguva yakatarwa. Kunyange zvikanonoka, zvimirire. Ah, mudikano, kuchikoro, kuchechi unotomboenda, wonogarawo, vamwe vachitamba nevana, vachienda kucradle roll, vachitamba nevana vavo, vachiyamwisa vana vavo, iwe watambudzika mukati memwoyo. Ndiri kuti upenyu, mudikano, hautangiri pachapter 3, hautangiri pachapter 4, unotangira pachapter 1. Pachapter 1 panoverengwa madzimai ane vana, iwe hauverengwi. Asi mudikanwi, hold on, God is preparing a ground for you. Mwari vane zvavari kukugadzirira. Pachapter 1 hatinzwi nezvaEsther. Pachapter 1 hapambokurukurwi nezvaEsther. Pane imwe nyaya iri kutotambiwa yekugadzirira kuti Queen Esther vagozopinda mukati menyaya. Mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka muzuva ranhasi. Nemhaka yei? Kunyange ndiri pachapter 1, I know kune chapter 6. Kunyange ndiri pachapter 1, ndinozviziva kuti chapter 6 inobuya. Let's hold on, ngatirambe takabatirira kusvika tichinosvika pana chapter 6. Ah, mudikani, mukati mezuva ranhasi, Mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka, Mwari wekudenga ngavatigonere. Tiripo pana chapter 1, mudikani, kune chimwe chinhu chandoda kukurangaridza. Jeremiah pana chapter 29 pavhesi ya11 inotiko, "Ndinozviziva kuti ndine mufungo wakanaka." NdiMwari vari kutaura. Mufungo wakanaka weupenyu hwako, wekuti uve nemagumo ane tariro. Rega nditaure newe, mudikani. Mwari wedu watinonamata ari nezano neupenyu hwako, ari kukumuvha kubva pachapter imwe neimwe yeupenyu. Rega nditaure newe, mudikani. Iyewe, ndiri kutaura newe. Mamoyo, ndiri kutaura newe. Madhuve, Masivanda, ndiri kutaura newe. Madhuve, Manjenjenje, ganda ravasikana, ndiri kutaura newe muzuva ranhasi. Chapter 1 yeupenyu, hold on, ramba wakatsungirira, nemhaka yekuti Mwari vane zano neupenyu hwako. Mwari vane chinangwa neupenyu hwako. Chinangwa chaMwari ndechekuti uve nemagumo ane tariro. Inzwa kamudikani, inzwa kamudikani. Mukati meupenyu, chaitemura chinowanikwa choseva. Ramba wakatsungirira, mudikani. Chapter 2, chapter 2, tichienda pana chapter 2 inotibatsira. Pana chapter 2 tinoona zvimwe zvave kuitika. Pana chapter 2, chapter 2, Esther unogadzwawo kuva mambokadzi. Esther unopinda pachigaro. Esther unopinda mukati menyaya yedu mushure mekunge zvizhinji zvaitika. Pana chapter 2, panoperera chapter 2, pane nyaya inofadza. Panopera chapter 2, pana vhesi ya21 navhesi ya23, kune vanhu vanoronga kuuraya mambo Ahashveros. Modhekai anozviziva. Modhekai azviziva, unonozivisa kuna mambokadzi Esteri. Esteri unonozivisa shoko iri kuna mambo Ahashveros. Ahashveros aziva nyaya iyi, vanoiongorora. Vaiongorora, vanoona kuti zviro kwazvo inyaya yechokwadi. Rega ndikuudze, mudikani, chapter 2, chapter 2 yeupenyu, God time is the best. Nguva yaMwari ndiyo nguva chaiyo. Panguva yakafanira, Esta akaita mambokadzi. Panguva yakafanira, nyaya yakaitika yekukwidziridza Modhekai, yekukwidziridza Esteri mukati meumambo hwemaMedzi nemaPezhian. Inzwa kamudikani, mukati mezuva ranhasi, Mwari wekudenga ngavakukomborere, tigone kuziva kuti God's time is not our time. Nguva yaMwari haisi nguva yedu. Nguva yaMwari inguva yaMwari. Izvo, inzwa kamudikani, God is never late, he is always on time. Mwari wedu unongosvika nenguva, nguva dzose. Chapter 2 inotidzidzisa chinhu ichi mukati meupenyu, kuti zvinotsvaka kuvimbika pazvinhu zvose. Modhekai akava munhu akavimbika pakuita basa rake. Esther akava munhu akavimbika pakuita basa rake. Muzuva ranhasi, mudikani, apo tiri kudzidza shoko raMwari, zviri kutsvaka kuti iwe kana wapinda pachapter 2, be faithful to. to God. Vimbika kuna Mwari pakuchengetedzwa kwezuva reSabata. Vimbika kuna Mwari pane zvegumi nezvipo. Vimbika kuna Mwari pakutaura chokwadi. Vimbika kuna Mwari pamurayiro wake. Chapter 2, mudikanwi, is about faithfulness. Vanhu vazhinji vanoti vakakunika pachapter 1, pavanoenda pana chapter 2 vanotanga kuita zvemadhiri. Pavanoenda pana chapter 2 vanotanga kuita zvecorruption. Pavanoenda pana chapter 2 vanorasa Mwari. Rega ndikuudze, mudikani, handizivi kuti chapter 1 yeupenyu hwako yakamira sei, uye handidi kupretenda kuti chapter 1 yako ndinoiziva. Asi chandoda kukuudza, mudikani, hold on. Chapter 2 ikauya, iri kutsvaga kuti uvimbike kuna Mwari. Mudikani, handizivi pachapter yauri, asi pano pane vamwe vanoti kana vakavimbika vanoneta nekuvimbika. Hold on, my child. Chapter 6 is coming. Kune chapter 6 iri kuuya. Chapter 6 iri kutsvaka vanhu vanobva naMwari from chapter 1 to chapter 2 vachifamba naye. Ah, Mwari wekudenga ngavatendwe muzuva ranhasi. Mwari wekudenga ngavavongwe. Pada, mudikani, uri pana chapter 2 yeupenyu, vimbika pakambani yekwenyu, vimbika muraini rekwenyu, vimbika pachechi yekwenyu. Be faithful. Mira pazvinhu zvaMwari nguva dzose. Ah, chapter 3, mudikani. Chapter 2 taona papera. Chapter 2 yapera, shoko raziviswa kuna mambo. Mambo vawana kuti nyaya ndeyechokwadi. Vawana kuti nyaya iyi ndeyechokwadi, vachapter 3 inotanga manje. Toenda pana chapter 3, mudikani. Inoti kudini chapter 3? Inoti iko, shure kwaizvozvo mambo Ahashveroshi wakakudza Hamani mwanakomana waHamadhati muAgagi. Inzwa kamudikani, chapter 2 payapera, yapera, taona pachapter 2 azivisa mambo kuti anoda kuurawa ndiani? NdiModhekai. Azivisa mambo kuti iko upenyu hwavo hwave panjodzi ndiani? NdiModhekai. Asi patinonotanga chapter 3, ndiani ave kukwidziridzwa? Chapter 3 pave kukwidziridzwa Hamani, munhu akanga asitoripo panyaya. Ah, ndoda kutaura neumwe munhu muzuva ranhasi anogona kuti iko God is unfair. Munhu anogona kuti iko Mwari havandirangariri. Chapter 3, mudikanwi, zvinoita sekunge Mwari akanyarara. Mukati meupenyu dziripo nguva when God seems to be silent. Mwari vanoita sekunge vakanyarara. Vanoita zvakaipa varivo vanokwidziridzwa, vanoita zvakanaka vasingarangarirwi. Inzwa kamudikani, muzuva ranhasi ichapter 3 yeupenyu, kunorangarirwa Hamani. Chapter 3 kunorangarirwa munhu asina chaakaitira chinhu kuna mambo. Inzwa kamudikani, mukati meupenyu usanetseke nevanhu vari kubudirira. Iwe wakavimbika kuna Mwari pana chapter 2, woshamisika kuti ko zvandakavimbika, zvandinochengetedza Sabata, zvandinoenda kumacamp, zvandinoenda kumayouth camp, zvandine uniform yedhoka, zvandine uniform yewomen's ministry, zvandinobatikana pane zvegumi nezvipo, zvoita sekunge vana vevahedheni ndo vari kupasa chikoro, vako vana havasi kupasa. Rega ndikuudze, mudikani, ichapter 3 yeupenyu, zvinoita sekunge Mwari vakanyarara, but God is never silent. Pana chapter 3, mudikani, kunokwidziridzwa Hamani. Pana chapter 3, mudikani, kunokwidziridzwa vanhu vasingazivi Mwari. Asi Mwari ngaatendwe kuti kunyange zvakadaro ziso ravo rinogara riri pavatsvene vavo. Rega ndikuudze, mudikani, mukati mezuva ranhasi kune vhesi iri kuna Mapisarema pana chapter 34 pana vhesi ya7 inoti ngirozi dzaMwari dzinokomberedza vanomutya nekuvarwira. Kunyange zvakadaro, mudikani, zvichiita sekunge avo vari kurangarirwa, ramba wakavimbika nekuti ngirozi dzaMwari dzinokomberedza vanomutya nekuvarwira. Ah, Mwari wekudenga ngavatendwe. Pana chapter 3, mudikani, pana chapter 3 painoenderera mberi, zvinonzi iko Hamani pana chapter 3, Hamani anoti iko paaipinda pagedhi aida kupfugamirwa. Chapter 3 is the issue of worship. Chapter 3, mudikani, inyaya yekunamata zvekare, kuti unonamata ani. Chapter 3, usapfugamira zvifananidzo. Chapter 3, mudikani, usava navamwe vamwari kunze kwaMwari wekudenga. Modhekai unoramba kupfugamira Hamani. Modhekai unoramba kupfugamira vamwe vamwari. Inzwa kamudikani, kunyange upenyu hungarema hwechapter 1, upenyu hungarema hwechapter 2, usaenda kuvaprofita venhema. Rega nditaure newe, mudikani, pada. Pada mawristband unawo, pada mvura dzechipostori unadzo, pada nombo dzechipostori unadzo, pada micheka yemudzimu unayo yawakapiwa kuti ikurinde usave navamwe vamwari. Chapter 3 is the issue of worship. Chapter 3 inyaya yekuti ndiani waunonamata, ndiani waunoremekedza mukati meupenyu hwako. Modhekai unoramba akamira kuna Mwari wekudenga, akati, "Kunyangwe zvingaita sei, handipfugamiri vamwe vamwari." Ndo vanhu vari kutsvakwa. Ndinorangarira bhuku rinonzi Education, pana page 57, inotiudza kuti iko the greatest want of the world is the want of men, men who will not be bought or sold. Ndichajamba pamwe roti iko men who will stand for the right though the heavens fall. Ndo vanhu vari kudikanwa, vekuti mhuri yati handei kumagadziro, iwe ucharamba wakamira. Mhuri yati iko pano pamusha pane mweya unoda kubvisiwa, ngapauye gaurani, ngapauye tsikamutanda, iwe umire pachokwadi chaMwari. Ndo vanhu vari kutsvakwa. Chapter 3, mudikani, kumira pachokwadi chaMwari. Chapter 3, mudikani, kuramba takatendeka kuna Mwari wekudenga. Hanzo zvaita saizvozvo, zvaita saizvozvo, mudikani. Nyaya yedu inoenderera mberi. Regai tiverenge, regai tiverenge pano kubva mubhuku rinonzi Prophets and Kings, pana page 602. Pane nyaya duku yandinoda ipapo. Inoti kudini? "The decree that will finally go forth against the remnant people of God will be very similar to that issued by Ahasuerus against the Jews. Today, the enemies of the true church see in the little company keeping the Sabbath commandment a Mordecai at the gate." Inzwa kamudikani, chapter 3 zvinonzi iko Haman pana chapter 3 unoronga kuti iko vaJudha vose vaurawe. Potonyorwa chitenderano chakaiswa mukati menyika yose kuti vaJudha ngavaurawe. Asi zviri kunziko, kunyange zvakadaro, Modhekai akaramba akamira. Zviri kunziko mumazuva ekupedzisira, Prophets and Kings iri kuti mumazuva ekupedzisira shoko rimwe chete, murawu uyoyo une simba wekuti vanomira kurutivi rwaMwari, vanochengetedza zuva reSabata, ivavo vachafananidzwa naModhekai akamira pagedhi. Saka ndiri kuti kudini, mudikani? Pakambani yauri kushanda, do not bow down. Mira pachokwadi, uchengetedze zuva raMwari. Do not compromise. Nemhaka yei? Denga rakakutarisa, mudikani, mukati mezuva ranhasi. Handizivi bhizimusi rako raunoita, mudikani, haritengeswi neSabata here, iwe uchifanira kuchengetedza zuva reSabata? Are you not compromising pabhodha, mudikani? Haumbobvisi here fufuro iwe, mudikani? Rega nditaure newe muzuva ranhasi, mudikani. Pamapurisa paya, hauna here zvaunoita zvinonyadzisa zita raMwari? Inzwa kamudikani, mukati mezuva ranhasi, Mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka. Mwari wekudenga ngavatigonere, tigone kumira saModhekai akagona kumira ari pasuo ramambo Ahashveros. Wakaitwa muKristu panguva yakaita seino kuti ugone kuvimba nesimba remunamato. Chapter 4, mudikani, simba remunamato. Chapter 4 yeupenyu, mudikani, ziva kuti mukati meupenyu tabva pachapter 1, taenda pachapter 2, taenda pachapter 3. Pachapter 4 yeupenyu, mudikani, Mwari vada kuti tivimbe navo. Pachapter 4 yeupenyu, mudikani, matambudziko anovuya. Matambudziko auya, mudikani, ziva zvekuita kana dambudziko richinge rauya. Kana uripo, mudikani, ngatimbovai nenguva yekunamata. Simudza ruoko rwako pauri, tive nenguva yekunamata. Ngatinamatei. Baba wedu anodikanwa wari kudenga, toda kukutendai. Tinokutendai muzuva ranhasi nemhaka yechapter 6 inotipa tariro munguva dzakaoma. Itirai zvakanaka umwe neumwe. Vamwe tiri muzvikamu zvinorema, asi tipei tariro yekuti tizive kuti kunyange zvikarema sei, timirire chapter 6, chapter 6 yamuchagadzirisa upenyu hwedu. Muzita raJesu tanamata, amen. Ndinoonana ndazvikuzeme rakadzama, Jesu Tenzi Muponesi wakatifirayo. Tsime iro ndariona, iro rinondichenesa, kudza Tenzi, rochenesa, kudza Tenzi, rochenesa. Ndaona upenyu hutsva, ndanzwa ropa rake. patsimero tsimero ndariona iro rino ndichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa ndamukanda itwa mutsva nembiri yedenga nemoyo nenguo chena nakristu mandiri tsivero ndariona iro rino ndichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi muzi wenyu Jesu chete wakatinunura tsime ndariona iro rino ndichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa. Miriranyiwo kuna Jehova mukutambudzwa zvemurombo idombo rega rinopa simba muyedzi ari pedyo miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega kuti takurira tichazomira nechita chichaponeswa miriranyi mwese kururama moyo ushinge nerudawiro idombo rega rinokurira zvitema zvepasipo miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega ega kuti takurira tichazomira nechita chichaponeswa miriranyi mwese muidiro kana ranono karichakura idombo rega rinotipawo kuzorora kudenga miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega kuti takurira tichazomira nechita chichaponeswa.